Ndamira pamberi pedara mambo mutasi. Ndamira pamberi pedara mambo mutasi. Zvese zvechokwadi. Zvese zvechokwadi. Ndikabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Ndiri kutendai pamusoro ichangamire mambo mutasi wedu, pamusoro imakurukota mambo mutasi, pamusoro vanhu vese vakateerera nyaya yekuda kutaura pano inyaya yebheki. Asi kuti ngotangire nokuti nyaya yebheki inogona kusava nenhoroondo yekuti vanhu vakwanise kunzwisisa kuti chii chakaitika, nekuti pabhegi ipapa pane zvarakataura zvakawanda zvingada kuti kuda ndikwanise kujekesa ndichizvininipisa pamberi pedare ramambo mutasa kuti wanditendere kuti zvizosvike panyaya yekunzi bhegi chii chakamboitika. Harisiri bhegi rekuti rakatengwa muchitoro rikatangwa kunzi bhegi ranhongwa, kwete, asi rine zvarakatakura. Saka nditendere zvikuru mambo wangu ndikwanise kutsanangura kubva pakutanga, nekuti bhegi iri nderemufi akatoita zvekuurayiwa kupondwa. Gore ra2022 ndaive nemunin'ina wangu waigara munyika yeDongoritinhira kwa Mutasi. Saka akabva ikoko achiti anoenda kubasa kuStapleFord. Akaenda nebhegi rake nenhumbi dzake dziri mubhegi iroro zvaisanganisira mafoni ake, mawekisuits nemagambutsu aaipfeka uye achida kuzonoshandisa akubasa. Ari ikoko akazobva achiti ndikutsvaga muprofita anogona kutibatsirawo. Ndaanda kunzwa yahistory nemunhu akazoenda naye kunzvimbo inonzi kwaChirara. Aenda nezvinhu izvozvi, asvika nzvimbo iyoyo akazobva nzvimbo iyoyi achiti ari kunotsvaga muprofita anomubatsira, nekuti kudai aigona kunge aino tumaproblems paida kubatsirwa panyama yake. Saka aenda kuSamaringa kwaakasvika kuda kuti abetserwe ikoko. Takazongonzwa yahistory kunzi mwana wenyu tamuona mugomo akafa. Pana umwe amai wakandiunzira message nemapictures aive mufoni airatidza kuti akanga apondwa mwezuro wacho. Zvoreva kuti mapurisa akatomudzikisa imomo akaenda naye kuRuda, vakasvika vakamuisa mumochari. Takazoendawo ikoko tikasvika tikaona mwana, tobva tamuona ndokuita body view, airatidza kuti ane ropa pano pabvutsapa. Ndichizobvunzawo mapurisa kuti mazvionawo sei ropa randikuona kuti mwana wayo kudonhedza ropa nechepabvutsi panapa zvinorevei? Vakanditi mwana uyu aburutswa nemapapachale. Mapapachale mapurisa anobatsirana neZimbabwe Republic Police, asi vasiri vanhu vakaenda kutraining. Saka vanotiwo pakumudzikisa vachiuya naye kuenda kwaRuda vanoti anogona kunge akambodonha, saka togona kunge tichidaro. Tikati hazvina mhosva. Takaenda tikanoviga mwana mushure mekunge tatenderana sehama nehama, uye zvatakanga tanzwa kupolisi kuti zvinogona kunge zvafamba nenzira isina kunaka. Takaenda tikamuiga. Tapedza kumuiga, svondo risati rapera pakaita vakatanga kubudirwa vachitaura kuti vachiti mwana waenzi Martin takudzwa nei machika. Vaiti mwana uyu mamuiga yei, mawigira mamuita, asi mwana uyu anoratidza kuti aita zvekupondwa. Saka munofanira kuzoti muzomupfukunure. Iye akabva abuda achibudira pane mumwe munhu. Ndine muzukuru wangu anogara kwaDC, akabva auyawo kuba achiita kunge akasvikirwa, akati mawigira amandikuta ndini Martin, mandiviga zvisizvo. Apa takaviga hembe dzake mubhiro, tikawiga hembe dzake, magumbeza ake, mapoto aishandisa. Musi werufu kuti taakuita zvimisikidzo izvozvizvi, gomba rakaramba kuzara nemavhu, asi taisa zvinhu zvake zvese imomo. Zvinova chimiro chakatanga kuratidza kuti pane zvichazoitika kumberi. Ndiyo
Tichienderera mberi, musi werufu rwake hatina kuona zvinhu zvakamira zvakanaka. Zvakatipawo nyangwe isu gadzo, nyangwe waisvikirwa wakanga kuti hazvina kumira zvakanaka. Gomba rake tadzadza zvinhu zvese imomo Changamire, harina kuzara nemavhu. Masabhuku aiwepo munharaunda wakati ivi makamboonepi gomba raiswa zvinhu zvese asi harina kuzara nemavhu, asi ivhu rabva imomo raibva kuzara rakangoita level. Tobva tati ngatitsvage matombo tiise pamusoro pacho. Zvakatinetsa, taisa matombo iwayo zvakangoita kunga pangounganidzwa matombo zvikanzi nasabhuku chaukura. Zvinhu izvi munazozviona kumberi kwazvo. Zvataita apo zvinogona kunga zvisiri normal. Munozouya mangwana mozoviga, mozonyatsa kuisa mavhu. Tikati hakuna munhu anoigwa ka2. Isa toiga tatopedza taakupera. Kubva musewe Changamire hatina kuraramba. Vana vairara vachichema kuchiita zvinhu zvakasiyana siyana mukati memba yedu. Kusvika tatanga kuzvibvunza kuti chii chiri kungoitika kuti zvinhu zvidai nemamiriro azvakaita. Vaisvikirwa vatanga kutaura kuti munofanira kutiviga kechi2 iye Matenu. Ndakabva ndatanga kufambira mapepa Changamire. Ndikaenda kwaRuda ndikaudza polisi kuti mwana wode akuratidza kuti anenge ari kumuka saka ada kuigwa kechi2. Zvikanzi augwa kechi2 sei munhu akazviuraya. Ndikati aiwa chivanhu imi munochiziva, ari kuti takamuiga zvisizvo tofanirwa kufukunura zvinhu zvake mugomba, tomuiga panyowani, togowa hembe dzake. Ndakafamba ndikaenda kunyanga Changamire, ndikanoona madhispo eko, ndiwo akaprocessa tsamba yekuti vanhu vekwaRuda ngaonyore tsamba chivanhu ndinochiziva ndiri munhu mutema. Ngaaitwe rebuild mukomana oitwa exhibition, aitwa exhibition oigwa patsva mogowana nhumbi idzodzo. Takaita izvozvo asi airamba achitaura kuti ndakaurayiwa pachirara, ndiwo vanhu vakandiurayiwa. Zvitabva ipapo takafukunura tikamuiga kechipiri tikagowana hembe. Tapedza izvozvo mushure memakore asi tisati tasvika mumakore andikutsananguraka, pane muzukuru ari paDC akauya akabudirwa kumba akati bhegi rangu nezvinhu zvangu muchazozviona kumberi, zvino wakatozvichengeta izvozvi. Kana tati garei muchazozviona asi musazozvigamuchire zvinhu kana zvauya nekuti bhegi iri rine kutaura kwarinako kwakawanda. Saka isakangozvitora kuti zvinhu zvatopfuura ngatisiyane nazvo. Pamwe mwana uyu anogona kunga angofunga kuti tinenge akaenda nebhegi kuda bhegi iri ndio zvaari kungoti richazowanika asi harichatowanika. Nekuti musi werufu rwake amai vangu vakati ngatitenderere titsvage pese pakunzi anga ari tione kana tiwana bhegi iri, nekuti ari nezvinhu zvake mafoni nezvimwe zvinhu zvakadaro hatingauidika munhu zvinhu zvaakaenda nazvo tisingazivi notoiziva maendere aakanga aita kubasa kwaakanga aenda. Takatsvaga tikashaya asi muzukuru akazoona kuti bhegi richazowanika asi richazonge rine kutaura pamusoro ndo richabatsiridza nyaya yangu kuti muzive zvakaitika kwandiri. Tapedza izvo Changamire tagara makore ano akutosvika makore matatu. Mushure memakore maviri bhegi rakabva ratanga kunzi raoneka. Akatanga kundifonera nezvenyaya iyi ndiNyatoti, zita rake Prosper Nyatoti, ndiye akatanga kundifonera akati uri kuziva here kuti bhegi remufi akaita zvekuurayiwa mwana wenyu uya razowanika. Ndikati rawanika sei? Zvikanzi futi chinhu chakaitika ndechekuti musi wanga ari mumuti akandisekerera mwana wenyu, ndo chakandipa simba rekuti ndiuye kwamuri ndichitaura kuti mwana uyu anofanirwa kunge aita zvekuurayiwa, saka uye ndini ndatanga kumuona. Ndikati aiwa isu hatizvitsvagi, kana ari mufi anogona kurwisa ega. Asi chaakundinetsa Changamire inyaya yebhegi rakazouya kwandiri chinzi toda kurisiya, nekuti mushure memakore iwaya tatifonewo kuti bhegi ririko, hatina kuzvitsvaga, takati ngatisiyane nazvo, kana ari mufi achataura ega. Zvakazondishamisa Changamire ndichivhura foni yangu ndichiona kuchichikachi paina amai vangu vachitaura kuti kune bhegi riri kumba kwangu riri kunzi riri kutaura. Ndikati bhegi riri kunzi riri kutaura nderani? Tati garei shomanana ndakatanga kudawo kutresa nezvebhegi iri kundizive kuti zvakamira zvakaita sei. Zvinondipa nguva yekunyatsotsvagurudza kuti mafambiro arakaita kuti rizosvike mumba maamai avo kwakwana timburwa manje kwanga uchinzi bhegi riri kutaura, vachiti rakazonhongwa nemurwere asi murwere uya anofanira ane pfungwa. Ndinochifona ikoko kwavanga vari vanhu avo kuti bhegi irori ramati maona rakamira sei kwemakore mairi matatu takuda kutopinda mune chitatu, bhegi rakamira sei? Vanoti bhegi iri harina kubvira ranayiwa, bhegi iri rine mafoni ari kutoshanda, bhegi iri rine nhumbi dzirimo dzoratidza kuti hadzina kana kuora kana kuita sei kana kunayiwa.
ndikati saka zviya zvakasitaurwa nemwana uya aiti ndikubudirwa ichokwadi chekuti chazoona bhegi kumberi. Saka ishe Sahumani wakabva watangawo kundifonera wachiti shamwari, nyaya yebhegi iri kuturwadza, zviro kwazvo mwana wenyu akaita zvekuurayiwa, asi taakuda kuziva nyanya dzakauraya mwana wenyu. Ndikati saka imi mama funga kuita sei Changamire? Ishe Sahumani akati isusu toda kuuya nebhegi kumba kwako, tosvika ikoko tochitaunga nyaya yetu, toitaura sei nyaya yebhegi rako irori. Ndikati hazvina kuipa, asi isu takaudzwa kuti bhegi kana razowanika tisazorigamuchira. Saka zvakanaka kuti mufambe neprotocol inodiwa yekuti bhegi risvike kwatiri. Munouya muona masabhuku edu, moenda kwaishe Mutetwa. Ishe Mutetwa otaura namambo, mambo ozoziva kuti achaita sei nekuti ane uchenjeri hwekuti angakwanisa kubatsiridza sei kutonga nyaya dzakadai. Saka imi musave zviri direct. Ndipo pawakabva kuSahumani wakagara wachindifonera every day wachindishungurusa. Uya utore bhegi rako, bhegi rine zvinhu zvakanzi mateni takudzwa nemachika. Kana akaurayiwa zvaka akaurayiwa ka, asi atisu takamuuraya i lost and found property. Ndikati aiwa, hazvigoni kuti zvifambe nenzira yamuri kutaura iyoyo. Ndiri kukumbira kuti imi munditendere kuti muende neprotocol yandataura. Vakazouya zvechimhikisano, zvechitsotsi-tsotsi, vakauya nemotokari yavakauya nayo, vakazadza motokari iyoyo vachida kudhamba bhegi kumba kwedu. Asi ndakati aiwa, bhegi iri munofanira kufambisa nenzira yakachenjera mosvika kwamambo sekuya kwataita nhasi. Zvooneka zvotanga zvaongororwa nekuti bhegi harisiri bhegi rekungogamuchira, nekuti pamakore mairi kana kuti matatu munogona kunge makafamba naro kana muine zvamakaita naro bhegi irori. Saka hazvigoni kuti isu titore bhegi irori nenzira yamuri kutaura iwe. Vakaita zvechisimba kuti tikutoya ikoko vachitifonera. Takaerekana ndakazoudzawo masabhuku angu kuti pane vanhu vari kuti vakuda kuuya kuno, asi hazvina kukodzera kuti vasvike nebhegi, vanofanira kufamba nenzira chaiyo yakanaka. Masabhuku akati alright, siya zvakadaro. Tati garei shomanana mangwana acho ndipo pawakabva kuti takupinda munzira izvizvi, takuuya nebhegi irori. Ndobva ndaudzwa kuti vanhu vava vakuuya. Ndakafonera ZRP police station yepaPenalonga. Ndikati kunoku hakusi kutiitira zvakanaka nekuda kwekuti pane bhegi iri nderemufi, asi mufi uyu akaita zvekuurayiwa, pane ari kusvikirwa ari kubuda achiti ndakaita zvekuurayiwa. Saka nditendereiwo kuti mumutumire mapurisa kunoku vanokwanisa kudzorera vanhu ava. Mapurisa handiziviwo kuti chii chakaitika kwaari, hapana akauya paposition. Ava vakabva vauya nebhegi ravo, ndobva vasvika panharaunda patanga tiri. Ndinotenda sabhuku Shaukura, vakamira zvakanyanya nevanhu vachiyesera kuwakauma, kuwanyengetedza kuti waidzokere nebhegi ravo kuti nyaya ifambiswe mugwara rakanaka. Asi ivo vakaita mhikisa nekuti toda kutorisiya chete. Vakazobva ipo paya vafonera polisi yati endai kwamambo ndokunotongwa nyaya dzakafanana neidzodzidzi. Ndobva tachiti taakuya kwamambo. Chakazondishamisa Changamire, vanhu ava vakasvika pakuzotombotisungisa futi. Vane kutaura kwavakaita vachiti motokari yedu yakapwanywa, asi iwewe ndiwo watiri kuziva wanga uri paspoti. Saka toda kuti iwewe uende kujeri. Asi ndakaona sekuti nyaya yawanga wakuronga iyi yanga nyaya yekuti inini ndivharirwe. Kana ndichinge ndavharirwa ndotadza kuzosimudza musoro, kana ndikufara kuti nhasi ndamira pamberi pehuso yenyu mambo. Ndatenderwa naMwari kuti ndiye ndizomira pamberi pehuso yenyu, zvinova zvakanga zvichidziviswa nguva yese kundisvike kwamuri. Saka vakandisungisa vakaenda vakanoripota kesi vachiti inini ndasvika panguva yekukanya motokari yavo nezvibhakera, uyezve ndatora matombo ndichikanya motokari yavo. Zvakazoongororwa mudare. Chinomupa kufadza ndechekuti Mwari haasi munhu mumwe chete, uye vatongi vanonyatsoziva vakatumwa naMwari. Vakaongorora vachitarisa nyangwe mavidhiyo ekuona kuti shuwa ndiri kutema motokari iri. Ndini ndaitotaura nyaya yakanaka kuti hamufaniri kuti tiite mhosva pamusoro pemhosva, ngatitarisane nenyaya yekuurayiwa kwomunin'ina wangu chete. Uyezve vanhu vanofanira kuzoripa kwamambo kana tichinge tasvika ikoko. Bhegi ratisi kutora richatorwa nenzira yakanaka. Saka Changamire, ndiri kuuya pamberi pehusu hwenyu nekushungurudzwa kwandiri kuita nenyaya yebhegi iri, kuti riongororwe kuti bhegi rakafamba sei, kuti ribve mukati memaoko emunin'ina wangu anonzi akaoneka akafa, kuti rizosvike mumba matimburwa, uye vazomboite sevanokakatidzana pachavo bhegi richizonzi razotombotorwa razombopiwa Chirara, Godfrey Chirara, Golden Chirara ndiye akatombopiwa bhegi iro richinzi ngaaritore nekuti ndiye ari kuziva nhoroondo maringe nekufa kwemunhu, nekuti munin'ina akasvikira pamba pavo. Asi zvakachadaro iye Godfrey anoti akarambawo bhegi irori, akazopesa yatongwa naishe Mutetwa, akazosvika pakugutsurira kuti alright bhegi ndaakutora.
asi ishe Sahumani akazoti bhegi iri handikwanisi kuti ndiriende uku nekuda kuti mukwasha wake iye Golden Chirara hamuendesi bhegi uku, hamutongi zvakapusa imimi nekuti ndinoziva matongero akanaka, ndakaenda kuchikoro chekutonga, saka ndaakutora bhegi iri ndiende naro. Haasi yemuridzi webhegi, bhegi ndere kwamachika, riri kunzi akauraya vanhu ava vane chekuita nevanhu vachana ndisikuwapuma, asi kusvikiro ndozvatiri kutaura kuti vanhu vakange vane bhegi rangu vane chekuita, vane portion panyaya yekufa kwangu. Mukanyatsoiongorora nyaya iyi muchasvika chaipo chaipo. Saka Changamire ava vakatora bhegi ndobva vaenda naro, havasiwo muridzi webhegi, ndisho zvake akanga achitokutawo vanhu panyaya yekuunza bhegi irori. Saka interest yavo Changamire ndaikumbirawo zvakare kudare renyu rikwanise kundiongorerawo kuti Ishe Sahumani wakachenawo here kuti panyaya yebhegi iri. Nekuda kwokuti tizisire avari kunzvengesa nyaya yayo kuti ndorichengeta harina chekuita nemimi, rine chekuita nenini. Raifanira kunge rakatorwa bhegi irori ropiwa Golden Chirara. Golden Chirara ochitaura iye kuti mwana akasvika sei pamba pake, zvakazomira sei kuti azooneka akafa, chii chakazoitika uye masvikiro. Changamire wangu, ini ndinoenda kuchechi ndinonamata ndiri muprofita, asi handigoni kushandisa nekuti nyoka haizvirapi. Saka ini netradition yandinopinda, nebelief neideology yandinotenda mairi, imimi pandauya kuno ndafara kuti munotenda kuti chivanhu chiriko uyezve muchatibatsira nenzira yakanaka uye yakachenjera semutungamiriri atakapiwa naMwari. Ndinotenda Changamire wangu. Musati magara ndine mibvunzo yakati ndinotenda yandinoda ndiyazobvisa kuti chii chakamboitika. Andrew, ndizvozvo bhegi rakasvika sei kwaShe Sahumani? Ndinotenda mushure menyaya yatongwa naIshe Mutetwa, masvikiro akabuda achitaura kuti ndakaita zvekuurayiwa, bhegi rangu iri rinofanira kuti riende kwaChirara. Saka kana richinge rapiwa Chirara, Golden Chirara akatorwawo naChangamire Ishe Mutetwa akagadzikwa pamberi sezvizvi, bhegi rakatorwa richiendeswa pamberi pake zvichinzi bhegi iri pale pamukusini zvakanaka. bhegi rakaonekwa rakanongwa nani? Zvakanaka. Ndopa nenyaya ipo Kuti muri kuti bhegi rakumadzishe bhegi rakutaura tinoziva kuti bhegi rakamboribvisa paranga riri munzvimbo maishe ani zvinongwa nani akariendesa kupi? Ndinotenda munzvimbo yekwaTimburwa, vana Timburwa ndiwo vanga vaine bhegi. wana Timburwa bhegi kuti wazove naro wakariwana kupi? Zvakanaka, izvo zvaakuda kuti ivo sevanhu vari padare rinoka vari pano. Timburwa ngasimuke, ndopatinotangira tifamily yayo. Ndimi mbuya Timburwa. Mbuya Timburwa. Mbuya Timburwa mubvunzo yedu haunambokura totimbozwa kuti bhegi rakasvika sei mumaoko enyu? Mambo, ini ndini mai wako Timburwa, mwana wangu Godwin wane 20 years ari 20 years aichirwara nepfungwa. Saka mwana uyu ungotora mvura kumangwandi kumusoro kwedzimba dzaGodwin Chirara ndiko angotora mvura newe kwamatsitsiro. Saka pombidzi i2, saka pombidzi dziri kukurosa ngepakagoronga dziri 2. Pakagoronga anga pane kaguzhu karipo. Saka mwana uyu akuenda kotora mapombi ake kuti izvo mvura yaoma uku regai nditore mapombi ndisi ari mumbanga uda kuuya kuHarare ungoita up and down yekuuya kuHarare kwaakakurira kwaaisenda. Saka akotora mapombi ndipo ari kusvika mapombi apa pane guzhu apa aone bhondo murwa riripo pane bhegi riripo apa. Mwana unoti ndakambosiya bhegi ndizwe moyo waramba yangu homwe yemabhanana ndatsveta apa kwakutora bhegi riya. Mwana uyu atora bhegi riya kasi ndakati ende kudarika kumba dzaSachirara mudoko kwakuuya kwakutsveta homwe yake yemabhanana kwakuuya futi kotorei bhegi. Kasi mai ndakandozwa kuti dai ndatora bhegi ndende naro kwaarugara kunzvimbo yekwachipuna aenda nebhegi
wakanonga muguzhu umu bhegi raikaiswa anonga bhegi usatenderere ba anonga bhegi wakaendeti naro wakabva aenda naro kwarugara kwangoti kunyuru maishani achinopani wakaisa mumba make umwarugara une dzimba saka rakazobuda sei mumba make kusvika kunze rakabuda mumba bhegi iri ari kutaura mambo uri kuti ndakarara kudaro izvi bhegi ndakazwa riri kutaura kuti ndiendese kwachirara kunani ndiendese kwachirara haana kutaura zita kuti wachirara hungu wakawanda kuti ndakuendesa kwakati wakandoti kwachirara akarara kudaro asi ndiendesa kwachirara aendese kwachirara sei asina kuendesa kwasigauke izvo handichazvikwanisi kupindura mambo tifambe tese nenyaya handichazvikwanisi kuti akanzoendesa kwachirara sei akanzoendesa kwachirara handisi kuziva ipapo iye wakabva aendesa wakabva ariendesa akaendesa kupi kwachirara aruziva kuti nderani rada kuzikana here PO box bhegi asi kuziva kuti nderani asi rine mafoni rine mafoni takati waudza bhegi wekwachirara watsvitsirwa bhegi ngemwana wangu uyu wakabva wauya naro kuma7 ndakutoenda korara ini tikati hamungandisiri bhegi ndairwarawo shuwa ngemakumbo bhegi mwadini kuenda naro mwana watakura bhegi uyo naro kwachirara wobva anosiya kwachirara wana chirara wobva watora bhegi wobva yakosiyira imimi sei yakayakosiyira imimi asi uyu une kwake kwarugara handika kwarugara ndinamati aigara kwake kunyuru 7 handiti saka paakatora bhegi waifanira kunga ukaenda naro kupi kunyuru 7 kumba kwake a new village wonosiya bhegi kupi kunew village nekuti ndo kune munhu audza chii bhegi sei wasina kunosiya bhegi kunew village awakauya naro kumba kwenyini wakati taunza kunini ndimu mune mwana unonga bhegi saka tauya naro kumba ane makore mangani munhu wane 20 years munhu ane 20 years ari kuzwa mushi 73 waenda 42 ndiye mwana wamuti mwana wanonga bhegi mwana wangu buya igaiga ngataura nechokwadi ndokuti chinhu chibude pachira chifano because kutaura kwese kwamuri taka handiti mwana wenyu ndiye akazoya chikupai reported speech yekufamba kwaanga aita kuti pandaenda kumvura ndobva ndasvika kumvura ndobva ndanhoka bhegi ndobva ndaisa saki rangu apa ndobva ndabva apa ndobva ndaenda apa nebhegi rangu naro bhegi iroro kumba kwani kwangu ndobva ndarara nebhegi ndakarara hope bva dzauya dzikazindisa kwani kwachirara ndobva ndaendesa kwani kwachirara handi kwekwachirara kobva uzoti bhegi ratisi kuda pai pano handizo ngaridzoke kumunhu awaende chii naro instead aendese kumwana wenyu mwaende bhegi wakunza kumba kwenyu murume ane 42 years apa bhegi rarazi rari kutaura kapeni saka bhegi riri kutaura ramusina kumbozwa kutaura kwaro raakuya kusiyiwa mumba menyu nemwana wenyu ane 42 years uripi ende chimwe chacho chinondiresa uripi mukomana mukomana unorwara pfungwa izwai mbuya ndataura nechokwadi murwere wepfungwa anoenda kumapombe aidiridza inonga mabhegi besides izvozvo munhu ari musoro usikuita zvakanaka cannot give an account a narration of events musatitaure izvi kuti munoti munhu aziva zvakanaka asi anouya kutaura kuti ndakasiya bhegi vandatora bhegi vandasiya saki rangu vandatora vandaenda kwachirara vandadzoka vandadai every day anonokonekta pombi dzemvura anokwanisa kunocheka mabhanana aenda harare aidzoka pamusoro ichakadii ndiri kumbira kubvunza maiyo mwana wenyu matizita unonzani ungozi godfrey temburwa ndiye here aimbosenza mamutare mamutare anga ari pachikoro mari anga ari kuchikoro anga ari
Ana umbosenza mamutare bakune kambani yaita nezvemafuta. Ari makore manga. 473. 50 something. Taure chipani. Inini handidi kuwedzera mwana. Ndakaona zvakaita mwana ndizvo ndingotaura. Kuti ndinyepe mwana uyu murwere. Izwai Maika. Wepfungwa. Zvepa zvokuti murwere mbuya ngatiposiye pasaiti. Ukwana murwere anokwanisa kukwira bhazi achibhadhara mari asingafambi netsoka. Asingafambi asina kupfeka ba. Yes. Musakonzide munhu yekuti murwere. Because unotoziva zvanoita. Taurai kuti kana asina kumwa mapiritsi unomborwara. Asi kana amwa mapiritsi unonga ari right. Mukadaro neni tinowirira. Sisavandeni murwere. Chandiri kuda kuzwaka iwe ndiri kuti unorwara nepfungwa muda kumburisa munyaya. Handikuda kumburisa munyaya. Iye zvaangondiitira pamba nezvaangoitawo kwake zvingoratidza kuti murwere. Ndizvo Bhegi wakarionepi? Bhegi wakariona pamapombi ada kutora mapombi. Izwai mbuya, chatikuramba mbuya ndechekuti imimi muye mudare muno muye kotaura kuti mwana wangu wakanhonga bhegi pamapaipi pakati isu kuti mwana iyeye ngaauye apa sekutaura kwakakuitira imimi ataure ega nemuromo wake kuti bhegi ndakariona so pandafamba. Because kana akakwanisa kumutaurira iye achitsesenura kudaro chinomutarisa kuti auye futi muno pamberi panapa chinitsesenurira kudaro chii? Musamuvandise ba. Tinomuda muno. Because imimi kambuya sei muri kubhiriva. Alright. Kana muri imimi anorwara nepfungwa. Sei muri kubhiriva zvakataura. Muchiziva kuti anorwara nepfungwa. Hanyepe anditi. Unonyepe. Because kana muri anorwara nepfungwa. Anditi. Saka sei muri kubhiriva zvaanotaura. Inini ndiri kutaura mashoko akanditaurira mwana kuti ndizvo akataura iye mukomana uyu. Kuti ndatora bhegi riri pamapombi. Izwai mbuya. Alright, tafura nayo. Anditi. Tati bhegi raiva kusiwa pamba penyu. Vamadini naro. Inini ndaitorwara ndakabva ndafonera sabhuku. Makaisepi bhegi? Bhegi ndakachengeta mumba. Ndaifonera sabhuku. Sabhuku akati ndiri kufuma kuuya makuseni. Wobva auya? Vakauya makuseni. Vamadini? Babva tataura nenawe bhegi. Bhegi varaendepi? Bhegi sabhuku wakati ngatisare pano. Nekuti kumba ndino zviriyo zviri kunetsa. Alright. Rasara ipapo vamazodini naro? Rakabva rada kuti garei pandafonera futi sabhuku. Kuti bhegi muizvo makandoti zizi ndodiniwo naro. Sabhuku akati ndiri kufonerawo vanhu vacho vari kundoti tichauya. Aiwa. Vanhu vacho vanani? Waridzi webhegi. Mamazoziva sei? Ndakavafonera. Mamazoziva sei? Mamazoziva sei? Ndakaziva ngekunga tavhura bhegi iri nasabhuku. Tambobvunza kumasuroko kuti bhegi zvarari kufamba rine mafoni. Mamuruziva kuti bhegi ndori bhegi remunhu akafa. Mukati atinoziva. Mine nditaurewo. Bhegi izvo ndakazvirwa ngemwana. Takabva tafonera sabhuku. Sabhuku akauya. Akati hazviitiba kuti tirege kutarisa zviri mubhegi, ngativhure tione kuti mubhegi macho munei. Wakavhura bhegi ndiye mukoma Godwin Chirara. Ndiko kuvhura kuona mune zvinhu zvese. Ndiko kuzobvunza kuti vanhu vamungomuziva here munhu uyu. Akavhura bhegi ndiani? Ndi Godwin Chirara. Uripi? Godwin Chirara uripi? Ndakamira Godwin Chirara ndimukoma pamusoro. Uripi? Wakamumirira ndiwo akavhura bhegi? Handisini. Saka umumiriri. Munoziva nyaya iyi haisi kuda reported speech. Munhu adaro zvakaona. Nyaya iyi haisi kuda reported speech. Kana munhu aripo akabata bhegi ndiye tiri kuda. Munhu akatakura bhegi ndiye tiri kuda. Kuti atitaurire kuti watakura bhegi kubva apa uchienda wakaenda papi kwadaiwa chii chakaitika. Because kuti Godfrey wakati ko chiri kuti Godfrey asauye chii? Pamusoro changamire. Yes. Ndine Godwin Chirara. Ndakamirira Godwin ndi mukoma wake. Kumba kwedu kune mwana matonganidzo chimukanidze chechiriko. Godwin wakaenda kwa maunganidzo. Samonisi yakauya musi wechina. Ichisvikira mumako mangu pamba tiri kugadzira basa rekuchechi iroro. Samonisi ndaiona Godwin panga pasina. Ndakabva ndaenda nesamonisi kwashe. Baba madheti ari apa Godwin kwa maunganidzo uri kuya nhasi asi unoya kuma 4 kutaura nhasi uno. Nechechi iri kuya pamba.
saka toita sei date rekodi ririko Shangamira akati ishuwa saka toita sei ngati phone panhamba dziri panonini tivhunze kuti toita sei siri kuti dziri pazita asipo. Shangamira wakafona afona wakabvazi Godeni hapana mwana samataura pada wakataura Shangamira kuti panhamba idzi mwana samataura tinochinja kana Godeni asipo because azviiti kuti nyaya itongo Godeni padini pasina tiri kudiisa musi wa 4 date asi mimi chifonera naye newakamangara kwasha kuti waziye kuti date riri kuchinjwa because mukasa tikakuchinjira imini musina kutaurana na machika azvishani because machika uchaenda kudaro akasvika musiko munondwa nemoto. Shangamira wakabva wazizwa ngandazizwa chenda woona sabhuku kutaura nini utaure sabhuku kuti abate machika kuti abate sabhuku wamachika kuti zvigadzirwe zvakanaka. Ndakabva ndaitawo saizvozvo ndofonera sabhuku ndo masoko aripo pasabhuku ndisina kauya nemapurisa yangu sabhuku zvakanaka ndichafona ndotogara ndotoendera mberi nekugadzirisa zvakandirudira ndita kudula madhokodheya baba zuva rodoka nezuro ndobva ndazozwa sabhuku akutondifonera futi shamwani takatafona kuna samachika takatafona kuna sabhuku wamachika saka zvapo zvinoita wazoti azviiti kuti musauye kupi kudareba toita sei ndikati handizivi imimi ndimi muri kumusoro ndimi ndinotaura kwazvizvi kuti dzeche yarambwa toita sei handika tiri pakati pekudaro sabhuku wabva ndifonera futi kuti wadii wafonera Ishe kuti akupe nhamba dzaafonera dzacho utaure uri iwewe kune munhu iyeye kuti ndini mukoma waGodeni hapana toita sei. Ndakabva ndapuwa namba idzodzo ndobva ndafona inini handichazivi kadaro wacho uri panapa here otondidaro wadini kudaro nditofara ndiri mukoma waGodeni Chiara haapo unouya mangwana kureva nhasi asi taimu yaanouya netaimu yedaro hazvisi kuita takatakumbira kuti mutipewo rimwe zuva kuti ndakabva nemande mwena mbiri tiende tofree kuti unonga apamba zvikazi aiwa iwo ndiwo poisa mondisi uya because ukasauya wana machika wari kuuya nyaya yako utaizwa iwo mudhara asi uya kudai ikokoko utaure muromo wako kutipire mazuva ako. Alright, it's okay. Pakanaka napakadaro. But anyway, still nyaya dziripoka ndekuti munozadza dare nevanhu vasiri relevant to the case. Saka hazvibatsiri. Tiri kuda vanhu vane chekuita nenyaya. Ende ine chimwe chandinonyanya kuda stereka. Inyange one ndokuda sabhuku akavhura bhegi akasumwa namai ndikumuda. Ndokuda Godeni akavhura bhegi. Ndokuda mukomana akatakura bhegi kubva naro kurwizi kuenda kusiya kwaChirara. Ndiri kudazve akamirira sahumani kuti ndizive kuti bhegi rakazopinda mumaoko aishe sahumani hawo ziripi ndimo ena saka ndiri murugara naro aiwa because ndo pane kwezina kusunga ndopata kunzwa wangu kudai baba because ndo pasiri clear to me kuti bhegi rakazi rinofana kuenda kwaChirara ndizvo ndo zvakataura bhegi rakazi rinofana kuenda kwani kwaChirara ndizvo izvozvo handiti saka sei bhegi risi kwaChirara pamusoro zvatsaungura baba watimosaumana ndakamirira Ishe saumana uyu ndozoti uyanomira bhozi nina saumana atona because umwe wacho muroika tikaenda atoonani akatoona mumwe unototiza saka ndosaka takati tinoda ngatine munhu anoziva nyaya yacho. Yes, pamusoro mambo nemakurukota kubva zvashaya munin'ina wababa wamatsananguriro awaita wanhu wese takangonyarara zvingori normal. Nyaya yakazotangawo pazoonekwa bhegi newavo kuti bhegi rizouye kwaIshe Sahumani yakanga yazobuda nyaya yekuti awa mwana wavo anhonga bhegi achienda kumapombi ake. Saka zvakanetsa vakawanda kuti uyu azonhonga bhegi remunhu akafa hawo vakatanga kunetsa. Saka Ishe Sahumani akabva ati kana muri kuti imi manhonga Don't point. Makazvizira papoint ipi kuti bhegi iri ndere munhu because kunonga bhegi ka is a very common occurrence. Makazvizira sei kuti bhegi iri
ngere mufi zvatangira paakazozikanwa kuti bhegi ngere mufi makazviziva rakazozikana pastage ipi awa wakanetsana kusvikira waendesana kwani kwasabhuku sabhuku waimirira nyaya idzi ariko saka awa wanetsana awa wakachiti chipai chirara bhegi nekuda kwekuti chirara ndiye ari kutaurwa nechi nemunhu anhonga bhegi ati bhegi rakanditaurira rikati endesai kwani kwachirara ndo pakataka conflict ye1 2 awa bva kuti mwana wangu anodini anorwara handiti saka chirara obva ati munopa inini bhegi imi muri kutaurwa nemunhu ari kurwara kuti mupe inini sei muri kutedzera sei munhu ari kudini ari kurwara ndo matangira process yakatangira nyaya kusvikira waendesana kwani kwasabhuku kwese then ishe akachizofonera newawo shamwari kwaonekwa bhegi riri kunze hama yako iya bhegi rakanongwa maishani bhegi riri kwachisaumani kunzvimbo kwachisaumani imayo munogara maishani musaumani akafa aigara muwani kwamutetwa saka which means kuti akafa ndiyo kwamutetwa asi ari kunzi akauraya ndiyo kwasaumani bhegi riva ranongwa kusaumani ndo mafambiro zvakaita izombotongwa kwamutetwa ini ndizve kwamutetwa yakazotongwa kwamutetwa yatongwa kwamutetwa futi yakazotongwa futi kwasaumani kwacho ndicharangarira inini zvichinzi nyaya yanetsa kumapurisa pakanetsana wanhu mapurisa akachizoti chitorai bhegi riende kwatraditional leader andika nekuda kwekuti hamungafoseredzi munhu uyo ari kuhwara moti ati pauyu bhegi uyo wacho ari kuti handisiri ndakauraya munhu saka pari kudai taita zvinhu zviri easy ndo zvakataura chisaumani normally munhu ane aurayirwa ndiye ane simba kudarika auraya saka in this case katakataura madzishe aurayirwa ndimutetwa auraya ndisaumani saka kana mamundura nenyaya yekuti bhegi rinofanira kuenda kuna traditional leader ranga risikafaniri kuenda kuna sahumani raifanira kuenda kuna mutetwa because mufi ndiye mudunhu ramutetwa ndo pekutanga ipapo kuti mutetwa akati chii nenyaya makambomuofa here kuti achengete bhegi taenda kwamutetwa takaitawo nesusu tadaidzwa tese kuti nana jara nana timburwaya introduction yanga iri pake yekuti hatisi kutonga nyaya tiri kutaura zviri kuitwa pamusoro pebhegi rakaitika munhu zvakaitika munyika mangu ndiishe mutetwa wakatsanangura nenyaya yese yebhegi kutendera svika mai asvike pakutaura mawanire akaita nemawanire akaita mwana wabhegi decision handitika akangwa tasitonga nyaya decision ndekuti nochirara ndiishe mutetwa unofanira kupuwe bhegi kuti uende naro kumba because iwo ndo wakazofanira kupuwe bhegi rubazwa last decision yacho mutetwa ndo pakasungwa pamwe nesu tikati aiwa ishe tiri kuona pakanganisika padoko pakumbovhama padecision asi mabvunza here zvamabvunzire maita apa kuti imwe uneseka sei kuti munhu wakarota uripo kuti iye wanga aripo uripo muise apa woita kuti wakarota kwati wakabudirwa ndika zvakaita gote mwe wakabudirwa topoti wakabudirwa haana kurota ngauya apa akabate bhegi utobudirwa otsanangure nhondo yakarota kuti zviite zvakazara dare ranga ripo rakabotaurabva zvakanaka dai dzari godhi wacho adini auya agara apa ndishe muteto godhi wakabva agara apa godhi tipe nyaya tizwi yakazara pabhegi rawakauya naro uchisingire kwachirara wakawana sei wakataura zvinhu zviri opposite akataura akadai anhu akati mwazviona aishamtirwa zvakanaka ini ndiri kuona shoka zvinhu zvakaita mamhuzi hazvina kujeka imi maitimburwa torai bhegi totangai pakuenda kumberi ndichawa zvekuita ishe sahumani wanga aripo panyaya iyo ndobakazoti ayo zvikaramba zviri mumaako memunhu wakarota zvakanganisika kuti nyaya yakasvika nekumapurisa mapurisa gumati sahumaniwo itaura bhegi uchengete ifambe zvakanaka nyaya yako vozara anogozotemana izvaizvo kuva kuenda kutraditional leader hakuna kusolva anything sure but kwakatoita kuti dambudziko ritoenderere mberi anditi because one panoita conflict of interest anditi because andikawazwa yakutotaura kuti kwakufanira kuenda bhegi mukwambowani wasahumani kwamba watochacha ndini unomuninginawo saka sahumani akapindire munyaya iyi haichaiti because takuti at law is conflicted
he is conflicted, saka haatarisi kuti achapa judgment iri fair, because atoone side rakadi paida munhu ari neutral, not sahuman. Saka the moment sahuman akazvipinza mukati menyaya iyi, vanhu vese wakutongoona nyaya iyi yakaita sei kuti pane parada kuvharwa somewhere, andira saka nyaya iyi ite sei haifambi. Ini ndaenda ndiri zvandakaita pandakaona kuti bhegi iri ranetsa, handiti murutivi munhu aine bhegi unopenga, handizvo vanhu vasingapengi maifanira kuti kana munhu ataura iye anopenga kuti bhegi ndaritora pamasanga parwizi pakati, handiti maifanira kunga makatora bhegi makaridzosera panzvimbo paakati ndibvo ariona reri. Iye ndiye aifanira kutora bhegi woenda kuridzosera paakati ndoona ndo pandariona riri, handika because kana uyo aritaura kuti akatotaura nemufi, handiti mufi aifanira kushanga kuacta from there, handiti saka imi makaenda kutora role yemufi ndo haku kunetsai manje yamakuchitadza kufufila navo maukandirana bhegi, but imi bhegi munode makaita sei makangotora bhegi iwe shamwa bata bhegi rako, handiti uyo wodzoka nebhegi rake papi panzvimbo, handiti ava vaurayirwa hama yavo ava sinzi bhegi radiri raonekwa ndo waifanira kuuya nemubatsiri wakambobata bhegi ndoanani wochisvika apa wochitaura kuti bhegi iri toda kuti tizive kuti bhegi raunzwa apa, because bhegi parakaiswa pabenzi apa, handiti pakarakazotorwa nebenzi apa, it means kuti pane yakaisa bhegi babi apa kurisa pachena. Saka munhu ari kutsvagwa apa munhu akaenza bhegi pachena kubva kuspoti yakaurayirwa munhu, kwete kunetsana pakati noti zvamakuita kunetsana, muri kunetsana but mese hamuna nyaya. Munhu ane nyaya munhu akaunza bhegi kubva kwakafira munhu kuunza parinooneka kuti rinoriwana nedi anotora, handiti saka nyaya munofanira kunga mukubatana izvizvi muchiita, munofanira kunga mukubatana kuti ishe sahumani, ishe kutetwa, mhuri yakadini yakaurayirwa nemhuri yakaona bhegi, handiti bhegi apo handiti motsvaga mubatsiri anotaura kuti bhegi iri wakomana, bhegi iri munhu akafa, munhu akauraya munhu uyu taakusumudza mhepo yacho, mweya wodini wosumudzwa, munhu akaisa bhegi wodini wato. Izvo maakuita izvezvo zvakuchitorakidza kuti munhu akauraya kwaari watohwina. Why? Because atoenda kwakatoenda atosundudzira mhepo. Kutaura kwatoita izvizvi mhepo iri matimburwa nasahumani, timburwa nasahumani muri 2 izvozvi ndiko kune mhepo ndima pamoto, nenyaya yekuti makabvuma kuenda kobata chinhu chamusina inani, because inini maida inandrini mwana wangu unopenga, handiti wauya nemusoro wemunhu mumba munoita sei munotora mapurisa uyai mwana wangu unopenga wauya nemusoro wemunhu mumba, mapurisa oti ngatidzosere musoro waona kupisha mwari, handei todzosere musoro kwawadini kwawaona, hamuchengeti musoro mubhedhumu kuti mwana wangu unopenga pamusoro gara apo no hazviiti, but something is not right. makarera inini ndine mwana wamaitimburwa ndine timburwa zvakare maitikira akaita zvinhu aya kutaura chokwadi. To cut a story short, munhu ari kutobudirwa already atori pamachekawe izvi zvakatora atobudirwa ndarobudirwa wacho akataura kuti bhegi ngariende kwacherara tiri kwashe mutetwa zvakati bhegi rangu peiwa cherara arobudirwa aripo unobvunzwa mubvunzi tatione munhu ekuti ari kutitungamirira tibvunze maprofita kuenda kumwari, munhu ari kubudirwa odhara atoripo kare mubvunza hata uri munhu akamuuraya tiruzvinesere toda mukogodhura urwara nepfungwa toda nhingi timudirei wacho odhara izvizvi tapedza munguva minutes akawanda titerenyesere basa rese munhu wacho uri urwara ari papo
uko machikawo zvautara mambo zvawatara uri pauchirara ndiri mukoma wako wagode tisi kuramba bhegi wagotichirara uyu munhu akangoti chirara chete hazvirevi chii handiti akati chirara chete hazvirevi chinhu ba tiri kuda kuti atitaurire kuti chirara ani bhegi so that bhegi kana raakubva raakuenda straight kune munhu wacho iyi mhepo ngaisumudzwe inotaura ikataura tiri kwakuteto iyo tsvimbo ndeyekudini tsvimbo ndei isvikiro unotaura kuti isvikiro tikabvunza munokapindura makadiniko ndivani iwe takudzwani mateni machika ye taura tizwe takuti chii chakaitika ndaishanda step forward vandawa ndandine shamwari yangu ani tatenda mhaka ndobva ndati shamwari muupenyu mune zvinowanika munhu uri kurarama ndine dambudziko rangu asi ndongonzwa kuti chirara anobatsira akanditi pana chirara wairi uri kuda upi ndikati chero kwawandiendesa ari mubatsiri saka takabva kubasa iri Saturday musi wa 11 June 2022 tichibva tadzika tatenda mhaka akandisiya pamba pagodheni chirara ndoba akandisiya saka akusiya kuchii chakabva chaitika andisiya apa ine wana vanga varipo vana vaya vakabva vati baba hapanapa baba vaenda kwamakunike uko vatati ndipewo foni nhamba dzavo ndobva ndafona vakanditi vakamuti ngaagare ipapo ndobva ndagara ipapo pagodheni ndagara pagodheni ipapo pachirarapo ndakabva ndazi mubikirei sadza iwa ndio mwacho iriwe ndiye nentoni chiragirei ari kupi gire hanzadzi yagodheni gire ari kupi asarire taurei mambo zvakaitika ndiunzwa taura akupedzisa ndaida godhi ari kwadirect iwe chida kundiziva kuti chii chakakuita godhi godhi ndikana akakanganisa unonotorwa godhi akandiuraya sangamira akaurayiwa nini wakaurayiwa ndiani nagodheni ane vamwe ake akakuraya sei vakandibaya kugotsuku vakakubaya nei netsono uri pamba pake ai mugomo nyamaponjo wakauya kunonditora ari kupiko ari kupi nyatoti ari kupi anoti akandiona ndiri mudenga inini aibvepi ndipati patisoja toti ndokwakasvikira munhu uyu aibvepi bva padirection iri kwachirara aibva kupi ari kupi patso hapo pano saka mawega mhandu dzangu keni ngoma yandanzwa iri kurira iri kwani ngoma kumba kwako iwewe saka uyaenda kupi kokutaura iwewe kunoita ei kuvhara inini amutifari mateni machika muyera wese mukaurira
wakawanda kai wakawanda porofiti weropa ini ramu ndinorida ora chizwa randakuita ka chizwa randakuita manje ndakuchiti iwewe ndazwa nyaya yako ndinokubatsira inobuda pachena chiregera ndiite sei ndiunganidze vanhu Nyatoti Golden Patson ndiani umwe futi adzani musikana anzani Ngire ndirenjoiko ndiwakarenjonika ndizvozvo makaisa kupi mukara makaisa kupi ndakasvika sei sani manyerere right saka ndisimuke here vana aiwa mambo ekumbira kuti abvunzo kuti wakatimburwa vane chekuita here nemi watimburwa wari pano wakanonga bhegi renyu mukwairi ari kupi mkwe ndada kubvunza kuti wakatimburwa pane chawakapana mirai mukwaira ndiani mukwaira ndiani mukwaira ndoupi mukwaira unozani mukwaira mukwasha chaoma munomuziva munomuziva fambi ari kupi fambi ariko sarwaka fambi Collins ariko William Timburwa William aripo futi zvakare ari kupi taura nachangamire handikauzwa zvandoda kuita manje handiti mazita yamabata mazita chaabata manota handiti ndoda manemuzi iwawo handiti mazita acho ndaaona handiti saka ndichada kudaidza vanhu vese iwawo musi weSaturday yatakatarisana nayo iwe musi wa20 iche saka musi weSunday musi wa21 wanhu iwawo wese wanenge wari panapa iwewe ndiri kuda futi papi panapa tibva tapedza nyaya yebhegi because nyaya yebhegi kana tisiri kuziva kuti ndiwanani wakaita basa racho haiperi saka izvozvi ndo pataakuchibata because uyu anonzi Timburwa uyu ndiani kuva muri mai ndiwe kwamai nini mwana wamai William afika changamire pamusoro inini izvizvi ndirumba mawa moji uyu ari kupi moji saumani ndirumba mamoji inini handibudi mwasina undiripa handibudi kutwara mutumbo wangu kuisamba makeni nini mase zvinoita here changamire aiwa hazviitiba kunditsamira ini alright ndakuzwa handiti iwe neni tiri shamwari ndoda kubatsira iwe handizvo saka inini shamwari dzinotaurirana dzowirirana handiti dzobatsirana saka inini ndinoti musi weSondo uye papi udzoke panapa handiti wanhu iwawo wese wawataura wese ndinawo panapa ndobva ndapedza nyaya wanoripa wanoripa wanofanira kubva waripa changamireka ininika magariswa ipapo mambo wangu ndakasiya muno muine masabhuku mundirikwa madzishe hamufambiri mahare muchapiwa mombe dzini mombe dzei ndada kukumbira uziva kuti wakanonga bhegi uyu wakanonga bhegi unewo chekuita nekufa kwenyu uyu Godi Timburwa Gode ana ndinda kamusuni hanipa wakadzokesa wakaona paine nyuchi zvodzeswana nyuchi dzanga dziripo dziri akati hamunditsvete shuwa ichokwadi tashupika ndikutaurirei mbuya Timburwa ashupika nekuda kwenyaya iyoyi musununguri abude munyaya iyi ukatimburwa umbaediswa haina chakaipa asi William kana ari William Timburwa ari papa unomba yavo haizombedi isusu asi William haizombedi isusu asi vanhu zvinorwadza mambo atiri kumunyeperai tiri vanhu vakuru sitereki isusu iyo chenda kutosangana museSondo tosangana museSondo taipedza aiwa aiwa alright ngasangana museSondo
tosangana mufesono handiti right tosangana mufesono ndipedze nyaya handendako uchiendako right wama no questions handiti for this one ngatisangane mufe chii No discussions. mufe sono 21 ngatisangane mufe sono 21 saka wakomana mawe andikamanzwa William Timburwa, Gordon Chirara, Patson and Patson Chazani na Fambi Sarwaka, Pastor Nyatoti na Ruka Sarwaka. Right. I know even your very part of the Gatsanga and Mr. Right, Andy. Mambo.